Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachenga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sikandi kuti subscribe and turn on the notification bell. Badikani ndine update yaMai Dhuterere naMambo Dhuterere. First update i-update yePatricia Bablas roundabout. Patricia Bablas takanzwa kuti yakavhurwa manje ende zveshuwa yakavhurwa manje yakushanda ine mota dzakupinda neipapo pakapera. Papera kudaro tareceive case yeaccident ipapo. Chichamboitika bhazi raruza mabrake. Raruza mabreki ranosvika richipinda pachimugredha changa chichitoshandawo ipapo chichigadzirisa paroundabout ipapo. Tichitenda Mwari hapana munhu akuvara kana kufa asi bhazi ndiro raparara. Da kusiya mchiona video apedza kuona video tozvanofika comment section ndobva ndarekodha dzaMambo Dhuterere naMai Dhuterere. Ndanimbone video. Aí não chora. Era caminho. Ah, para não sentir. Bona. Nada bem, zero foi. Arbulhos aí. Para 824. Agora tem zero foi. Lembra ninguém chama de zero. Zabadun. Aí, eu agradeço. Mas ele é blue, ele é marrom. Ah, bado mana mungangutaura utarisoona. Hayi ngoyo. Ayizolo kumbele chi. Yes, going for out now. Yeah, yatangera. Yeah. Patricia Bablas interchange yakabva kuvhurwa manje apaitika accident yebhazi nechimugredha. Bhazi ndori kunzi rapinda chimugredha ipapo paroti ipapo hazvina kumira mushe ndozviriko izvi. Icho chingoro chiri pasi necho chiri pasi ingoro iyo yakatsikirira. Taida kutora nekuviri kutenderera Wakabatwa urowera. Next update ividhiyo raAmai Dhuterere naMambo Dhuterere apo pavaenda kunotora zvavakapiwa naSewick Neuchivhayo. Vaenda kunotora mota dzavo dzavakapiwa naSewick Neuchivhayo. Ndatingoti congratulation chakanaka mukaka uri ngwemunyu. Ndatirore zvadofuna comment section after wapedza kuona video raMai Dhuterere naMambo Dhuterere. Ini saHatsirare ndafunga kukusiyai. Much love. So, but this is not just a gift, it's a message, a communication from God. We are very glad to say that I'm very confident that one of because he's kana munhu asina zvaarizwa kuna Mwari. Mashoko anonaka mashoma. Zuva rakanaka, zuva ranhasi, zuva remutumbi mitatu. Anoera wekudenga ngaaramba achikupai makore ekurarama, kuraramise vazhinji. I'm so grateful. Wekudenga akukomborere. Ndatenda. On behalf of Faramatsi Motors, our slogan is Beyond Motion. It's about the lifestyle. And we are chosen by Sewick now, not by accident. It's because we go beyond emotion. To us, you are now part of our family. We hope to be seeing very soon on the in Chadakul service. You live a beautiful life with these vehicles. And we will do that for you. A lot of people think that this is a social media gimmick, but these two registration books are proof that these vehicles
have now left the hands of Faramatsi Motors into the hands of the receiving